Come on. Mari dah. Karena cukup bicara tora ini bisa buat mampu karena tunggal mana tu bisa. Aku ya sih, anjir kan kawan sekolah mana wah. Aku ya mana wah. Mana bangsa jadi mau bicara tu. Yo bisa bolinan saja. Mana itu? Ada orang buat tu. Itu tahu apa nak? Munonzoere baba murikunzoere zvetutaura araponi. Okay, fine. Mombe dzakaenda rini? Kane mazuva dzakaenda nei? Madondo akaenda kunotenga chikonzi chake Kuti anga achitorera chikonzi chokuti chiite sei? chitore mombe dzangu ini uyu akatadziriwa Mina munzwi toda kuti tibatsire. Saka padzikaenda dzanguva mutemo unongotaura kuti makatadza kuita nyaya iyoyo pasina mazuva anokwana kuita masere, chikonzi chichi chinazvo handiti kana, nokuti kana taakudarika mazuva masere chikonzi chinenge chakatopedza basa. Chokuchipiri, mambo kana vatonga nyaya munomu zvekunze kwedare kwezvikonzi havanei nazvo, havateere ikoko. Chikonzi nemime maparirana mhosva havanei nazvo. Kana mukanotora chikonzi chekubhindura chokupi, asi chinongokosha ndechekuti kana matorerwa chinhu chisiri chenyu munorekota kuti no, chinhu chawatora hachisi changu, ichi nechichi ndechouyu, ichi ndechouyu. Saka pari zvinezvi kunoguma anzichiguma ragoti. Saka pari zvinezvi kunokwisisu zvikonzi hatitume, zvinotumwa nevaridzi, plus kana zvadaro zvaenda nenguva yazvene gore ratopera.